Wazwai vazukuru? Sekuru. Ndiro simba hangu makadiwe imi. Tiripo. Kwakadi kundobviwa. Kundobviwa kushende. Kutanga kuya padarere kana kuti makambouya? Tanga kuya sekuru. Wabviwa ndekupi? Tabva pamhondora. Chadzudza chii? Chatambudza zvekare chii mumusha umu? Dambudziko mumuri. Chokwadi. Kutenda hangu vazukuru. Komauya mega makadaiwo sezvizvi ndo mhuri yacho here? Tinoti inini ndio mukuru. Asi vamwe varipo zvavo vasingoti vapadzana kusiyana kwemhuri. Ongo. Chokwadi. Hey! Zvino hakata dzangu dzandiudza kuti ndaona mukati memusha wenyu imi pakuzvarwa kwenyu uri wemukomana mumwe chete nevasikana vanokwana 2 nhandi. Chokwadi ichocho. Asi radzudza ratambudza chikaranga kana chivanhu mukati memusha. Ndine mwanasikana wandaona pakubarwa kwenyu mumwe chete asaita chivanhu chematare. Achidudza kuti munhu aifambisa matare echivanhu. Asi ndaona matare echivanhu afambiswa. Randinetsa kana randikadza. Ndire kuti ndaona atekaidza matare angaita ndemanjuzu. Pana angaita zvamanjuzu mukati memusha wenyu imi. Aripo sekuru taingonzwa kuti pane munhu arikuita zvemanjuzu. Ndokudi. Vatamubvunza kuti ndozvauri kuita. Zvino akata dzangu dzandudza kuti aita maipe mukati memusha. Zvova kuti atekaidza remanjuzu ndokusiya dari remumusha. Ndiriro raakukonzera dambudziko. Chikonzero vari kumhepo vakanuka vakati sei nei waita dare remanjuzu usina kutanga wateka dare redu. Ndo raakumupengesa kana raakumurasa njere. Saka tauya pane sekuru patsanuriro nhau yedu iyoyi. Nawe ndiri kuipatsa nchiti ari kutaya ndaona ita sokuti munhu anotaya ndingati haasi kutaya pfungwa. Asi ari kutambudzwa nechikaranga. Ari kutambudzwa nechivanhu. Saka tauya pano sekuru tikutoti ari kutaya njere even kana kudya chaiko pakutonetsa. Anodya. Asi anodya zvamusingaoni. Sei nendariringa ndaona paita mini pamupwere iyeye. Ndakaona ari munhu anotanga kudya ari mafuta. Anodyei mupwere uyu? Ndaona achidya mafuta achidya mupunga kududza rice. Ichokwadi sekuru matauro amuri kuita ndozvinhu zvaayi kurarama nazvo izvozvo. Rice nemafuta makenduru ndozvinhu zvaayi kurarama nazvo izvozvo. Ari kudya makenduru. Ndiye uyo musikana ari pakati uyu? Hongu sekuru ndiye ari pakati iyeyo. Ndiro here muzukuru iwe? Asi kutotaura ndinayo nguva zhinji. Ataure. Ana iguru wacho ndowanenge. Iwori chii chake mwana uyu? Timuroora. Yanda adzimai vangu. Iwori chii? Yanzodzi yangu. Idzadzodzi dzangu dziri twini. Inde. Dzimweni nguva tinototi tikatyamadza ndechekuti vanogona kutomhanyisa huku pamusha wobata. Wongoruma panapo wosveta ropa riyawono. Dzimweni nguva wodya raisi rakadaro kana vasemini kana makenduru. Izvozvo pamashure apa vakamhanyisa kuti mbudzi yevanhu paEaster. Kwakungobata futi huro kwakutongonzwa vanhu vakutoti mbudzi yatofa kunodai vatoruma vanhu varoko. Saka zvinhu zvinototi katyamadza kuti ndivaudzewo semutorwa vanenge vakuona sendida kuvapesanisa. Wanomuda kuudza apa ndiani muzukuru? Andoda kuudza baba. Wakavaudza here kuti vaita izvozvo? Ndinombotaura asi vanopokana nazvo zvizhinji saka. Wezina ndandambozvirangu zvichiitika kudai nokuti ndogara ndisipo mazivese ndogara ndingori kubasa. Saka vanhu vanogara vane atete vavo. Saka inini ndogara ndisipo. Vakandiudza kuti ndo zvakaitika asi kuti pavakazoruma mbudzi apa manje ndo pandakazoti muraiti regai timboita sei timbofamba kana sekuru vatakaona pazvivhitivhiti ndosaka tavaya pana pasekuru. Chiri kutambudza kumupwere uyu chikaranga kana chivanhu. Saka mhepo iripo yava mhepo yokuti ite sokuti inoda ropa kana inoda kukadzirirwa chikaranga
chiri pari. Aimborapa here mukwerwa aita matare? taingoita zvekungonzwa ai ndakangoita zvekungonzwa kurapa kwake ina handikuziva. but isusu takamubvunza akaramba, asi machira takazomaona patakaenda kunomutora taona kuti urwere hwasiriasi. Machira takamaona ekuratidza kuti aiita zveumwanga izvozvo, but iye anga asina mobvira akataura. Hapana akambomukumbirira kana kuona doro rake parakabikirwa? Hatina mbubvira tariona sezvo. Ndo paakakanganisa chivanhu. Mupwere uyo anodudza kuti aiita matare emanjuzu. Haana kubvira akasuma musumo wedzinza kana musumo werudzi kuti audzewo kuti uyauone chikaranga chandiri pano. Ndokutanga kutekaidza matare emanjuzu, ndokukanganwa kutekaidza matare emusha menyu. Nandi taingonzwa zveshuwa sekutaura kwamuri kuita kuti ari kurapa but ndakatomubvunza wakandirambira, but machira takazomaona paurwere kwahwangu hwasiriasi. Patakazoenda kumba kwake tichinomutorawo, patakaona machira achona akazara ipai. Kumubvunza haana kukwanisa kuita sekutidaira semunhu asi kutaura. akatanga rini kusataura? Ipapa haana kana munhu anotaura naye sekuru anogara varega mumba unotowanzwa mangwanani vachitaura nemiziyo kana kurova zvinhu vachitotaura vari mumba imomo, asi kutoti utaure navo havatauri, vanenge vakangonyarara. Hei, ndodare randiri kunzi nevari kumhepo ndikurukure nemi. Rukidzo pakati pemukwerwe kuti aiwa kugeza anogeza hake. kugeza anogeza. Unomutongomuonawo sekuru kugeza anogeza, but hataure nemunhu. Kudya kwacho haadye chikafu chatinodya masadza chera tose takapedza kuridya ini. Totongona andowanzodya makendro nevheselini nyaya. Ndozvo zvaanowanza. Mafuta ekuzora. Hongu sekuru. Oh. Iwe muzukurume, randanzi rudakirwa kune uyo. Pada kugadzirwa chikaranga chemusha menyu. Yusa takatauya pano sekuru. Kudurikidza kuti mhepo iyo tiibvishe. Saka chaakapfumbata icho iraisi. Iraisi atobanda raisi iwe. Oh. Vane nzara vanambodya chinhu raisi. Mumba haatodyi chikafu. haatobati chikafu sekuru, anongobanda raisi nemafuta vaselini nemakendro ayayo. Nekumwa ropa iroro ndo mvura yake anomwa pamwe ndikati akutoti ndo mvura nokuti ndozvo zvatomona achiita izvo. Zvakaoma. Madzudzu. Asi regai ndiritekedze mupwere aite zvakanaka. Achandawo kudzai chokuti mukati medumba renyu ndomudanikwa chikaranga china maringe nokuti mupwere akurukure uyu. Nokuti mupwere atauro uyu. Tingakutendai sekuru. Kutendai sekuru ndosaka tauya pano. Saka tauya pano sekuru. Ndokuti aite manake paupenyu hwake, ndokuti akurukure. Asi njamboita hangu randichaita ndiri kutumwa nevari kumhepo kundibetsere mupwere aite zviri nani. Tingakutendai sekuru. Notenda. Kwamabva ndo kwandaona kure. Chokwadi sekuru. Hapana rakanaka riri kubatika. Chokwadi. Ese angava maipe paupenyu hwenyu. Asi randanzi nevari kumhepo ritekaidzwe aiwa ndirori. Notenda sekuru. Saka mazogadzirisa mozonganza mavave, mozounganidza zvoda kuti zvidwe tigadzirira pamupwere. Asi pari zvino anotaura. Honga anogona kusataura nhasi, asi randichaita ndiro kuti mupwere aite sei? Ataure sekuru. Zviri nani kuti ati hiriri, asi wanzwa kuti aita sei? Ataura. Zvekare dare rokudya ropa, rokumwa ropa. Pane mhepo isina kumira zvakanaka. Batsirei sekuru ndosaka tauya pano sekuru tabva kure. Mutakaidzi anogona kufamba here kuya pedyo neni? Zvekare munotsvagirawo maratya. Ndoimba kuti kuseri kuna maratya ndanishandisira muwazukuru. Ana achida kufamba papa pakutenga akagarwa asikana kufamba.
Ko kumugeza anogezwa nani uyu? Anogezeka sekuru. Kopo kurara. Anozwa ere kuti akunorara. Anoziva zvese kuti akunorara, but hapana munhu anotaura naye kudya kwacho hasi kudya. Aingaitaura nani? Ari mumba make anenge achingotaura ari ega na kuti achitenga nemunhu ari Ko kudya anozwa nechikafu chokudya. Kazhinji vanongodya raisi iwoyo namafuta Raisi mbishi. raisi fish nemafuta ekuzora kazhinji nekenduru iye anoidya siyaii. Kenduru chaiyo. Kenduru chaiyo chaiyo. Mutupo wake chii? Era soko kureva. Nditorewo maratya. Chii, tiani. Teteguruwe. Watapira kure kure nenamo. Vapwere ngavasunungurwe ngavaitupa manake paupenyu. Ngavatamba wereramo ngavatamba werera upenyu. Ngavapfumbamwe ngavachengetwe. Vari kumhepo tinokumbira manake. Tinokumbira mauya ichakana kwete chakaipa. Sununguro ndiye atachema, sununguro ndiye atakumbira. Ndezvenyu maratya angu. Ngarive rakanaka paupenyu. Ngavachekerwe raramo, ngavapfumbamirwe. Mupwere irwai nehondo yechakaipa matetekuru. Munoti mwana akachema oda chingwa mpidombu. Ndakumbira ngave manake. Pfumbamire upenyu, pfumbamire raramo. Mauya. Oh, mpwere. Saka hatonzwi. Asunungurwe uyu. Sura toni. Varamukanya. Vachangamire. Mukanya. Takumbira manake papwere. Ngave manake pararamo. Hey. Tauratizwe. Ngatauri. Mepo ngaitauri. Rakanaka ndira tinokumbira. Vari kumepo. Pfumbamire upenyu, pfumbamire raramo tatakumbira. Pfumbamire chakanaka ndiye tinokumbira. Ndiani uyu? Ndiani uyo? Takumbira manake. Mauya chakanaka. Ndiani uyu? Ndiani? Anzichi. Machangamire. Mauya chakanaka ndiye tichimatakumbira. Ari pfumbamirwe. Inzwai vazukuru dari papamupwere. Vatatwa tikaranga. Adapingwa nemumasango. Apingwa nemumasango tinokumbira ari kumhepo. Ndanzwa ataura. Hongu pari zvino kudzova kana kukarira kwemhepo. Asika padari pachikaranga zvinoda kuitwa nhandi. Kuti atarisirwe, kuti ajekerwe, kuti raramo itambanuke, kuti zvekare ndokuti ataure. Ndochite kureva kana kutsanangura kwangu ikoko. Akakakasa chikaranga. Ndokubata icho mudzimi yokanuka. Vari kumhepo vakubvunza kuti chii nhandi. Saka pamupwere uyu pakakanganiswa chikaranga chiripo. Akatanga kutekedza mazana emanjusu. Asi asumirira musumo wedzinza rokwani? Rokwake. Saka ndingakuudzai nhara akakura ndingaita tisati takatagadzisa nyaya ichi yechivanhu chemumusha.
ndinoti ndinoda kuti muzukuru akwanise kutsanangura kana kuti akwanise kutaura. Atenda vazukuru. Sumudzai mwere yenyu muende naye zvenyu. Tinotenda. Ndanzwa muchitaura kuti munun'una wenyu ava nenguva achinwa ropa nekudya makenduru. Munganitsanangurira kuti zvakatanga rini? Ndinokwanisa kutsanangura zvakatanga rini. Zvane nguva yakareba sei? Urwere hwane sofa toti hwane 3 months. 3 months. 3 months. Zvakatanga sei? Matangira zvakaita takangotanga kungonzwa kuti munin'ina wenyu akuita zvekurapa, munin'ina wenyu akuita zvekurapa. Ini ndichibva ndamubvunza kuti kone asikana maakuita zvekurapa musingatiudzewo here? Abva angu haana kunyatsondipindura zvakangona kangoti zvamakangonzwa chii zvamakangonzwa ndizvozvo. Saka paakatanga kuita sei? Paakatanga kurwara ndo pandakatofonerwa uchinzi munhu asiriyasi kwaakugara kwacho vanhu vomumaraini ndo vakatita kufona kwaaigara kwachona. Tichibva taendawo ikoko tosvika toona zvechwa urwere hutori siriyasi ndopatikamutorawo. Tichibva tauyawo kuno kwachona kwasekuru kuno takatonzwawo pama-TV nepamaredhiyo. Patangotsvagawo nhamba patatofonawo. Saka tasvika panapa. Urwere avaita sei pamakanzi kunoko vatanga kurwara? Chichaitika patakanzi atanga kurwara tichisvika pamba pachena ipapo anga asingatombode kuti tisvike aitorova, aingoita zvinhu zvingori nekaviolence mukati. Apa vaigara vega? Aigara ega nemurume wake. Watori nemurume? Saka murume wacho akazvitambira sei? Aizviziva here kuti mukadzi akurapa? Murume wachona akabva atongotizawo asitombosiva kuti izvezvi ari kupi. Isusu wacho tasingatoziva kuti ane murume. Alright. Saka mimi mukukura kwese pane here zvaimboratidza kuti vanogona kuda kuita zvekurapa kana kuti vaimboratidzwa here dzimweni dzenguva pamwe vakarara vairota hope here zvekurapa zvakazenge zvabva kuti? Isusu mukukura kwedu taingonzwa vanhu vachingomuti akachaita kamanjuzu nenyaya yekuti wanga angori munhu anga ariwo smart. Saka vanhu vaingomudaro. Saka nekutozonzwawo kwatakazoita kunzi ari kurapawo takabva ndangozvibatanidza kuti saka ndozvaikura zvichitaurwa nevanhu kuti auya achaita manjuzu hadi china chichi vanhu vachingomuwanzira. Saka makazokwanisa here kugara nawo pasi kuti muvabvunze kuti mun'ina izvi zvekurapa izvi zvakazotanga sei uye zvakabva kuti? Isusu handinombozokwanisa kugarawo naye semunhu aigarawo kwaaita sei paaigarawo ndo patakazongoita zvekutongonzwa kuti ningi ari kunzi ari kuita sei, ari kuita zvemanjuzu. Iye wacho takamubvunza vhati zvamakanzwawo ndizvozvo ndikukuudzai kuti handizvizive. Saka takangoti kana muridzi wezvinhu aramba ungamumanikidze uchiramba uchimubvunza. But patakazoenda kunomutora paurwere ndo patakaona machira mumba nezvuma zvokuratidza kuti zvinhu zvinogara nen'anga izvo. Nekunharaunda kwaanogara vaiti chii? Pane vaitobatsirwa here kana kuti vaingozviitirawo zvinhu zvavo vega? Inini handidi kunyepa. The moment yatakasvika takasvika ari manheru tichitora munhu handina kukwanisa kutaura kana nevanhu vomumaraini. Handidi kunyepa. Hapana munhu womumaraini wandakakwanisa kutaura naye. Ndanzwa zvakare muchitaura nyaya yekuti vairuma huku here kana kuti mbudzi. Zvinhu zvakatoitika muchiona here kana kuti makaita zvekunzwa zvakare? Zvekuruma huku nembudzi zvakatoitika ndichiona. Buku aigara here kana kuti mazomutora? Tamutora taanaye kumba kwabhodhawa. Saka yanga iri mbudzi yepamba penyu here kana kuti yemumaraini? Mbudzi yenge mbudzi yepamba pedu ipapo. Mbudzi dzamukoma wangu. Vaidzibata dzakaita sei? Inenge yakasungirirwa here kana kuti vaitete yekumhanyisa vaita zvekudii? Akatongoita isi takatozongoshedzewa takutonzi vaimuone chiningi atonhingirika mbudzi achinzi aitoita yekuruma mbudzi yevha atongotanga kungokwewa chikwewa rovo. Patakabudawo tida kuti titaure naye anga asingakwanisi kutaura nezi angoti kwinzi abva atongotanga kuita sei kufamba achingotaura nemasaini.
saka izvi zvaitika semhuri makatorawo matanho api panguva idzodzo? Mune kumwe kwamakambofamba mukashaya rubatsiro kana kuti makaita sei? Kwatikafambawo kuriko tikaendawo kumasoro kwatikaendawo vaongosvikobva vaongotitaurirawo zvimwe zvawakaita sei zvawakatitaurirawo nekuzotaurawo muwanhu kuti ndo zviri kuti hwama yedu ndopatikazosanganawo nenhamba dzanhu dzasekuru. Saka tasvikawo panapa nhasi tikwanisa kubatsirika. Vabereki variko? Vabereki vakashayika wese. Saka munhu watiri kutiwo baba eke zvinezvi ndimukomawo. Unongoziva kuti zvemumhuriwo wana bamunini wacho wakasara unezvingosarudzwa, unongoziva kuti kana mubereki wako wafa unotongoziva kuti hapasisina. Saka uyu ndo munhu womukuru watiri kutotiwo munhu mukuru mumba medu asara, kuti kana ndikawana dambudziko ndinomuudza. Saka ndanzwa mudare muchitaura kunzikananga kuti havasi kutaura. Havatotaure here kana zvekubudisa mazwi kana kuti munhu anogara akanyarara, zvekunyarara zvekusada kutaura? Apa matototi haasi kutotaura zvekutotaura zvekubudisa chii zvekutobudisa manzwi, asi munhu aitombotaura kumashure kwesoko, but pari zvinhu zvavasi kutaura. Ari kungoita zvinhu zvake akanyarara. Vane makore mangani sisi? Ane 18 years. 18. Taura nababa. Baba vemhuri makadi baba? Tiri kweri mari. Iro dambudziko zvinotyisa zvinoyeredza. Chokwadi. Muri kuzvitambira sei? Tamozvitambirawo saka sezvo zvakauya mumhuri. Urwere hwakawanikwa. Amai ari kurwara hanzvadzi yangu. Saka imimi sekufunga kwenyu paakatanga kurwara hanzvadzi yenyu makafunga kuti chii? Makazombowana futi mukanhere wekutaura naye tipo iwewe hanzvadzi zvemanje izvi zvakazenge zvabva kupi? Wakazviwana kupi? Ini ndaitombozviramba. Ndikunyepera ndaitozviramba nditoti ini kwedu kusati pano hakuna munhu akamboita sei, hakuna munhu akamboita zvemanje. Vanhu vachingotaura kuti aiwa anorapa ndichiita sei, ndichizviramba. Asi manje ndakazongonzwa mukoma wacho manje ndiye akazonyatsokundiudza zvizere kuti iwe mukoma hanzvadzi yenyu iri kunzi iri kurapa. Ati iri kurapa zvaasingaudze vamwe kuti ari kurapa. Kanzi ari kurapa. Ndakati iwe wakazviona here? Zvikanzi handina kuzviona. Ndakati saka iwe seuzviziva kuti ari kuita sei? Ari kurapa. Zvikanzi vanhu vari kungotaura kuti ari kuita sei? Ari kurapa. Asi hatina kuzoona kuti kurapa kwacho ina handina kumboona kuti kurapa kwacho ari kurapa kupi, ari kuita sei. Ndambozviona. Munakana kumboona munhu akarapwa? Handina kumboona munhu wacho akarapwa. Kuti vairapa chii? Kana tairapa chii handina kuzviona. Saka mazosvikawo sei pano basi? Panapa takangoonawo sekuri muzvivhitivhiti ndokuzotsvagawo namba dzavo tibva tadziwana, tibva tavafonera ndobva vati aiwa dambudziko renyu hariite kuti tipedze pafoni, munokwira bhazi mouya. Saka takwira bhazi touya kuno tichifonera sekuru kusvika tasvika pano. Mabva kupi? Tabva kuMhondoro. Saka kuMhondoro ndokumusha kwamakaberekwa misi? Ichokwadi. Saka musati masvika panapa sekuru mune here kumwe kwamakambofamba muchifambira dambudziko? Ya, takambofamba mumapostori kazhinji kacho takambofamba hedu mumapostori. But hapana kana chatakambobata kana wani. Saka hakuna kumwe kwechivanhu futi kwamakafamba? Kuchivanhu handingadi kunyepa, hakuna. Tingangoti kuchivanhu ndo panapa patatongosvikawo panapa. Tinotenda baba. Tinovimba musikana anoita zvakanaka. Handiti. Sekutaura kwazvaitwa nasekuru kuti ava kutotaura. Ichokwadi. Achatotaura. Zvakanaka.
Ndaona basa ramabata sekuru kuti anchida kubvunza kuti ndaona muchifungaidza marasha neraisi, tikaona musikana achikosora zvaaita, zvinoreva herezvo kuti ndokutotanga kutaura kwaave kuzoita, achazotanga kutaura zvaita sei? Ndotenda muzukuru, kutaura anotaura zvichireva kuti haungabayiwi jekiseni musi mumwe chete wobva wapora musi iwoyo. Ndinovimba kuti zvingaita mazuva 2-3 anotaura. Kechipiri, kune dare randataura nemaringe nemumusha mavo vana ava, chiti kune chivanhu chaakakanganisa iye, kureva takatanga kutekaidza dare remanjuzu achisiya dare remudzimu mukuru kuti remateteguri ekwake rinamange ndoroda kuti rigadziriswe. Saka ivo vazukuru vanga vari pano padare ndo vakuti sekuru takarongedza kuti dare redu tiriite musi wakati todedza kamhepo yekwake uyu, todedza kavadzima vari paari vaakatadzira, votaura kuti aiwa kanitadzira pakati nepakati zvogadziriswa. Zvichireva izvo kuti mudzimu uripo here pana sisa? Vane mudzimu here unoda kuti pamwe zvichida vane shavere kurapa irori? Riripo here kana kuti? Riripo, asi takakanganisa achitanga kumhanya kunokoka manjuzu, kutungamidza manjuzu kumberi, achisiya mudzimu mumusha. Saka dare rinofanira kuitwa pano here kana munofanira kuenda kumusha kwavo? Ndofanira kuenda kumusha kwavo, ndokunofanira kuperera matare api iwayo. Aiwa, ndinotenda sekuru. Ndeapi zvekare matambudziko amunobatsira imweni? Zvichida pane vari kuona vamwe vari kutoshaya kuti totizira kuti kune dambudziko rakadai, mungatitsanangure here mamwe matambudziko amunonyazoti aiwa sekuru ayaya ndowangu chaiwo? Tinobatsira matambudziko akanyanya muzukuru ana maringe nekuti mweya wourombi. Urombi hazvirevi kuti hauna kubata mari. Kune mumwe anogona kubata mari yoshayiwa chauviri nekuti hauna chaunoumba kana chinobatika. Koita vaya vanoti ndanetswa nenyaya yekutsvaga zvicherwa zvepasi, hakuna chiri kubatika pazvicherwa izvo, sekuru vanogadzirisa. Muzukuru watambudzwa nekuti ndiri kutsvaga mubate maoko, mapepa ndinotori nawo, ndinoti ndakaenda pano pabasa, basa ropera, sekuru vanogadzirisa. Jambwa munyama rusharashara, mbereko, dzimba dzokuti unoti ndiri kutadza kuvaka musha, ungava uri murume tadza kuvaka musha, sekuru vanogadzirisa. Ndo matambudziko anogonekwa nasekuru iwayo, matambudziko ane maringe nemidzimu yakatsipikwa, vane urombwa mumamisha mumadzinza, sekuru vanogadzirisa. Hondo kuhondo, sekuru vanogadzirisa. Ndo matambudziko anogonekwa nasekuru mafumuro iwayo. Hondo kuhondo ndiyo back to sender here? Hongu. Ndinoona vatariri veSly Media vazvinzwira kune vanoda kukubatai namba tichaisa pascreen, vazukuru venyu vanenge vaitawo matambudziko pane amataura iwayo vanenge vachikubatai sei? Ndatenda muzukuru. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.